Mire, Swanda. Nyazotaure. Chimbo tanga futi tanga chiti practice bye bye. Chimbo dibika. Tanga futi. Big up Zimbabwe, it's a ladies gonna fight us colonizer. Mutara, remember too much used a long time ago. Pick up Mad Minox, Yaman, Chimbal, Kivenja, Mutara. After 8. Yeah. Muna gava muna junior DR paside down. Avaite. Muri kuona ka Lady Swanda ka zvatoda kuita ka apa manje ka muri kubva kupi mai manje Givenchy Records muna 6 afinyandika munogara kupi that's chitungwiza amite ka ka but isida kuziya zita renyu chairo munonzani da kuziya zita renyu munonzani Sandran Gaza anditi ka right saka zita rekuti Lady Swanda rakauya sei aiyo tidangoziva ka interview ka iyi very serious ka ichaenda pa YouTube ka that's my first name Sandra Swanda. I mean the first name and then the second name Sandra Gaza. Awite anditi ka but isu zvatoda kungoziva toda kungoti mungo highlighta vanhu kuti makatanga rini mangoma aya aiwa azviiteka hapana kwauri kuenda hapana munozoenda zvenyu but kwasara 2 minutes tuva kubrai mukuendawo kupi padheni ndekupi munational makanangawo national asi mukuenda kugaza mukano imboyeka kuna second uya kuna second kwedu kutengera madrink do anything for you do tandara tidachitaura titori smile yako aita icho mudara yakataura naAbra Skimbo mudara but aiwa but tafara kukuona isiya but uchaiona but yo manje mafacebook akakawandisa ke but pane imwe amenoti official iyi yandiri friend name an official page, one page. Ayo yako Facebook isiri official page Swanda pane kaunga munhu anozviti Swanda kekuni kakanyangara wamuziva mafanzi ako andira my representatives vamiriri after Swanda vachiri kukura saka mune crew here mukuimbana nani icrew yenyu ndevi after it majuzi akawandisa anditi ka aya takawanda zvinobowa but pandakazomboone muri foreign muchiita video makarongeka maita bo sharp mina ndinotorwa picture nemi kani mimi fire unogona kudrive mota unotsika mupinda matombo iwe dzokera mashure pane zidombo zomba ire dzokera mashure sterek ayi kurionero iwe azogona kudrive Lady Swanda awite bo